mungoma mau mande abi matambudzika muri sangana nawo muna December. A December tiri sangana nema matambudziko akasiyana siyana. Mamwe anosanganisira hembe dze Christmas. Hembe dze Christmas. Pakuti hembe dze Christmas muri kuti chi kuti dziri kuwanika dzakawandisa kudikudi. Vamwe hatina hembe dze Christmas. Alright. Saka tichiona kuti mazuva akutoswedera 25 December anogona kutosvika. Vamwe tisina hembe dze Christmas. Hamuziri mhere mune musika uri kumashure kwenyu? Hapa ndanditongoona hamba chini havakanaka asi mari handina. Saka ndichingokumbiro kungoti kune vaya vai maorganization, madonations. Vangokwanisa kungosvikawo kuno kuvatitengera. Hembe dzangu, inini hangu dzangu ndadziona zvangu. Ndedzipi maguchi, malacosti? Pane t-shirt yeguchi yandaiona yekuita $25. Ine jini racho reguchi rikuita $32. Nemaadidas achona. Saka vanenge vaona mari vanogona kubata ipapi manje kuti vakupei mari yacho. Ava varungu vanongondiona pafoni pafoni. Foni ndinayo ndogona kutosenda picture yangu. Vanoona zvandakapfeka zvite vozonditengera zvinoita zvacho. Alright. Aiwa, too good.